Zize. Mira, hey, akumana. Mira mdara. Umanyira upo? Kuda. Yes. Zvaita mari yatumirwa namomuzika. Aiwa, ndinotenda momzi. Yozi angatori mahwani. Patone imwe futi yatumirwa kandifanira kutora ka. Yanovember futi. Because ndi ya October ka. Pane ya November futi ka. Yobva yangoita 2. Amene kana pakazoya imwe. But so far ndine ya momzi. Andika. Umbofana bata ya momzi. Ndinga pa ndatotry imwe chakutambidza. Andika. 50 years ishi. Sisi but hanzi zoni na mira. Mkomana ndachinje behavior. Chero momzi atodaro futi. Behavior. Cheta ndikudisa kuda uri mwangu ndorara neomba kwako wewe. Handitomboda kutombo. Ayo amisa mari muomeka. Mari fatodza kwandiri totamza shuto. Hapana anokwanisa kuona unotamza shuto kwa muri mese. Sisi. Tumiro ta. Sisi. Shuto. Zvakanaka. Handikudisa mama kadaro. Kuti zorero mwari ngakutumwe tungapire. Koronda upo. Ndiripo. Utize Billy boy uyako. Mari mkomana yao ya. Aiwa zvinokudza. Taura chinzi hanzi mkomana ngaachinja asi. Aiwa behavior lochinja. Abhadharwa rendi. Aiwa. Chimboona mari yacho batsa Billy test oti original. Billy ndiye anozoona. Ai Billy boy kani. Testere mukoma. Mukoma. Ndiwane machine. Ningolen. Original. Original. Haisi fake ka. Sisi. Iyo. Mama. Sisi, taiona American. Ya, sisi na mama kadaro. Taura tinzo unezokutaura iri mani kuti. Ndinokuda kufara. Kufara jesu. Kana pati takutozu tasingachero chikafu. Saka dzengodzera kuna Clinton wacho kuzoonana na shute. Imwe ndikunotora futi. Pane imwe futi yakakanda. Okay. Aiwa hapo. Alright, iri boa mana. Tete madman. Mana godi bo. Aiwa, hakuna zvakadaro. Tatoenda kwa Arnold. Yabo.